Madoka chere mabe yangu tinokutambirai kunhaudzo manhoko zuva ro15 mwedzi uno wakukadzi. Nozulo rakanga riri zuva rokurangarira zuva rakapfa Morgan Tsvangirai mugore ra2018. Tinoti arambe akazorora murugare. Paipo kare kwano mazuva 40 nyasi kubva Alan Moyo zvaapfikirwa mujere aribe kutongiwa kana kuendesiwa kudare rodzimhosva. Tinondoramba tichindoti free Alan Moyo. Munhau dzanyasi paino Mnangagwa gumbi riri kuenderera mberi kwemazuva 40 ari kuteera. Izvi zviri kuitiwa kuti vari kurapa dzihwa mupengo rino vari kuita zvokuongorora varambe vachiongorora zvinhu paribe kana chibodzi chareketiwa chinopfuura zvavanga vareketa kare. Kureketa kuno vanhu vakufanira kunge vapinda mumba nguva dzesere dzomanhoko. Paipo kare wapwere vari kuramba vakapfikirwa zvikoro kuiba kuti zvichagovhurwawo rini. Isu vana mhando nhau kuno vari kutibatsira kuongorora kuferefeta nokupenengura zvinhu zviri kuitiwa nehurumende iyi. Takakunyepai paya kuti hurumende yakatora zvikwereti nobhangiro nyika zviribe kana anga achiziva. Zvikwereti izvo zviri kuburika pachena kuti zvirango zvoupfumi zvavanogara reketa zvinokuvatadzisaa goto mari kana vachida. Izvozvi bhangi renyika rano zvikwereti zvinosvika mabhirioni 5 kureketa kuno, asi mabhirioni 4 acho akatokweretewa naivo vakuruwa kubva zvavapinda muna 2017. Apawo pokare mari iri kubisiwapo. Zimbabwe iri kujuja mari inoita mamirioni ekuAmerica 500 pagore rega rega ichibhadhara mitero nomari inenge ichiingidziwa yochimbadzo iri kupuwa nobhangi reAfrican Exim Bank. Kureketa kuno Zimbabwe ichagona kuti makuno yano igoita futi umwe mutemo unoenda mudare reparamende wokuti bhangi renyika kana kuti hurumende itore pokare chikwereti chobhangi renyika. Izvi zvinorwadza mabi yangu nokuti ivo vari kuramba vachindoita zvavari kuita. Mariyo paribe ari kuziva izvairi kusenza kana kuona izvairi kusenzazvo. Zviri kutoningisika pachena kuti bhangi reAfrican Bank ribe kana hanya nevanhu veZimbabwe, asi ticharamba takati tigoringitsa kuti vachaita sei nazvo, nokuti kureketa kuno mari inogara reketiwa nawo muturi nxube kuti iripo paribe, nokuti chimwe chikwereti chacho chakatohwa muna 2017 chiribe kana kupedza kubhadharwa. Paribe agoziva kuti zvii zvakamboitika ipapa kana kuti sei African Bank waribe chavari kureketa. Vanenge vachiziva havo kuti tamba chidembo mukwenda akabata. Idi pakanyangara mabi yangu. Tumushonga todziwa mupengo tunosvika zviuru 200 twakabva kuChina twakapuhwa pachena twasvika nyasi twasvitsiwa kweru kuno zvokutoti wana kadzitape wamwe watoenda korarira kunhandare yondege yoRobert Mugabe International Airport. Idi zvakaoma mabi yangu. Kurukota rozvemari muturi nxube raendesewa kudare rodzimhosva nonyaya yekuti rakapa kuti kambani yoGreat Dye kireke kugobhadhara mitero kwemakore 5. Izvi zvakazviita musi we21 womwedzi waNdira watabvayu. Kuno makwaya ari kuti hurumende yakagoti zvikoro zvinogara novana vachigarapo zvireke kugoita wapwerewa zvinoita so mazuva ese. Wanzi wagotora zvikamu 50 bedzi kubva muzana, asi zviri kutoreva kuti zvikoro zvizi zvichabva zvakwidzawo nomari yokuti zvirarame, nokuti kureketa kuno wazhinji kuwanda kwawo ndokwakuri kuita kuti zvireruke zvichipe. Wana kurukota wakaisiwa makuno yano navaMnangagwa watora mhiko dzavo dzokusenza basa nyasi. Izvi zvaitiwa madoka zuva ano. Tiri kuramba tichitenda yawe nokusvinira kwakaita guti remvura munyika medu muno. Kureketa kuno manaira aita mvura munyika mese aribe kuoneka kubva 1974. Toramba tichindotenda kuti izvi zvinofadza dai tikareka gosunza mabi yangu. Kumugodhi woZimplats weNgwarati paita njodzi yakauraya munhu mubodzi apo pakaita mudhuri wakaondomoka.
kambani iribe zvizhinji zvayareketa, asi iri kuramba ichiti iri kuferefeta kuti vagoona kuti zvii zvakanyatsoitika ipapo. Tiri kufara mabuya angu kwedu kumabuja kwakuita zvinogara zvakadaro zvokubudirira, nokuti kuno firimu iri kuitiwa pari zvino rine Better Life Foundation inotungamirwa naEmmanuel Tuje Manyati. Kwai firimu ri ndoro kwamutoko ndore kutanga pokare kubuditsiwa nevanhu kwamutoko vanenge vari kureketa chibuja. Toramba tichitenda tichagokupai zvizere kana taziva kuti tiri kubudika zvarini. Tiri ngedu dzopasirese. Wazuma waribe kuenda kwawanga warufana kuenda kopa huchapupu nokubvunziwa mubvunzo kune wairi kuita zvokuferefeta kuti kupambiwa kwenyika yeSouth Africa. Izvi zviri kutoda kutoti wagoisiwa mujeri kana zvikabudirira zviri kudiwa nevanhuwo. Kwai kuno murume asungiwa kuUganda anga ari kukubana nokurowana nechidhori chaanga akagadzira achichipa mhosva yekuti tiribe kutekaidza sarudzo dzonyika zvakanaka. Anga ari kukuba chidhori ichi akagosungiwa nemapurisa. Idi pakanyangara mabi angu. Kwai mukadzi wekuNigeria anonzi Chiremba Ngozi Yawela ndiye asarudziwa kuti aite mutungamiri agere hunde yobazi rokutengesera naro pasi rese roWorld Trade Organization kwemakore 4 ari kutera. Toramba tichindomuchirira manja nokuita kuzvinuku. Kwai waigoda kuti waTrump wagobisiwe pakunzi wakamboita mutungamiri wenyika wakazvirusa. Kureketa kuno waTrump watori munhu atori gogogo zvache akagara aribe kana zviri kumunetsa nokuti aribe kubatiwa nomhosva. Idi pakanyangara. Tiri ipapo mabi angu todipfamira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhavo.